Saka kuromba chinhu chakaoma tiri kunyeperana mumuri yeZimbabwe. Kuromba chinhu chakaoma. Zvinoda munhu azvipira akashinga. Pamwe pacho ngatigadzire vadzimiri vane mari yakanyanya. Kudarika kushandisa munhu. Asi kuromba kuripo, tinazvo, noita. Asi ngatimbodzoke kumashure, machechi aya atiparira. Sei zvidaro. Chandinoti machechi atiparira chinhu chinonyanya kundibata muZimbabwe munomu kana kuvadzimu. Pandinopfugama ndichiombera kana pamushakati. Chinonyanya kundibata ndechekuti zvinonzi chivanhu hakuna. Zvanga zviri zvona mbuya nanda, zvanga zviri zvemakuru edu akutiyana. Nozoti ari kudaro ndiani? Ndipasta ari kudaro. Muprofita ari kudaro. Ko tikangopinda pamwe muprofita uyu, tiri kusangana nemazhira aya. Tiri kutoenda unobika doro mumamisha awo. But iwewe wotora tanzi chivanhu hakuna. Ukurasa vanhu. Okay. Manzwira andikaita. Pane muprofita mukuru wandikapedzisira kutaura naye. Ati andishanyira kudari kwangu akataura akati zvavakaona mubhaibheri rakati musatukwe vadzimu endai munotokumbira noti kutuka. Asi zvino zvapashande nzira yekukumbira. Saka unoona kuti mashira aya anopiswa, tsvimbo dzinopiswa. Asi paari pana panotaura sekuru, mwedzi wangu haupfuuri ndoda kubikirwa doro. Ndine zvandinetsa kushaya. Ko kuudzawo vanhu kuti aiwo, tange mapedza chivanhu chenyu. Midzimu yarambidze munhu kunamata. Mozoenda mononamata. Patiri panapa, titoone nguva yekutoti tinototenda musika wanhu zvakanyanya. Nekuti patinokumbira chivanhu tinotiendai munozvidza kuna musika wanhu. Dei tanga tisingazivi. Kuti chine kune chinhu chinonzi musika vanhu. Hatembopire midzimu tichitaura kuti endai munozvisiva kuna musika vanhu. Tasiyana nemaindia. Anokunamatira tupastiki. Maxine Manero akaibagidza zuve chipfungairo. Anokunamatira mufananidzo. Isusu tinonamata vadzimu vedu. Vachinotisisira kuna musika vanhu. Saka ave machechi ava. Takambotaura kumashure. Rwendo runori kutanga kugore iri. Tichavengana zvakanyanya. Nekuti vari kurasisa vana vemhuri yeZimbabwe. Tichazovataura. Nezvavari. Nekuti nyika yedu kuti isunungurwe. Nepatiri nekurwa kukuita vakuru vakapiwa mazimba. Hunge tatidza chinhu chinonzi chivanhu. Tinoti ngatidzokerei. Awe machechi avo tichafumurana nguva ndeisati yakwana asi inokwana. Ngatiitei zvataitwa nevakuru vedu kurero kwatikaita nokuro kwaita vakuru vedu hapana chakamboipa. Tirarame zvakanaka. Sekuru, ivo vemachechi vanotungana nemachechi tinombonzwa kuti vanouya kuzotsvagawo makona mubasa ravo ravanoita rekuparidzei. Imi ndimi mune vazukuru vanouya. Ichokwadi here kana kuti dzingori nyaya dzepasocial media? Ona vanava. Vanava tikatadza mapasta kana maprofita muno muZimbabwe. Tichitaura izvozvi. Unoziva kuti mapasta anoverengeka. Kutoverenga nemaokozo. Kuti uyu ndiwe kutanga wechipiri wechitatu wechina zvichienda. Havanombowanda vanhu ivavo. Asi tikazotarisa muZimbabwe, takuenda unobatsira unamati vati vapedze vakawandisa sitereki. Asi vakamira pachokwadi vanoverengeka. Nyaya iripo apa ndeyekuti ndoda kunzi ndine mbiri yekuporesa vanhu. Asi tikazoteera tsoka dzavo, hatisi kuona vachiporesa vanhu. Tiri kuona ane mbiri. Vachibhadharisa vanhu zvakasiyana-siyana, vachipiwa mari vachidiwa vachiita mari. Asi kuti tizoti munhu yapora, hapana. Zvandiri kutotaura zvemidzimu zvekubikirwa machira, andotora zvikwambo, madumwa,
mashiripiti zvotoridzirwa ngoma kuti vapasa nozikano. Okay. Pamwe vato nemaringa rapa papa vakatora. Chavataura zvedu nemunhu wacho nemapicture avo. Pavakatora. Maringa kuti akabata munhu. Anodona munazina dhimoni. Pani ivo vaive. Saka isu tinoti chizodzi chava tichirambe. Asi chimbodzurai mwere dzedu kuchivanhu. Ndokuti tivadzane. Zvikwambu madumwa mashiripiti. Mwoyo munhu akafa. Unoiswa mudendi. Woya kuzokushandira iwe. Unoziva kuti vanhu vamwe vacho panonzi pachichi pakufa vanhu. Ah, pachichi paningi zvanyanya. Pane munhu akarwa nezvikwambu akafirapo. Pane munhu akatakura achinzi amhanya naye kuriniki mweya hanzi mweya wakamuti mamunonokera saka adaro. Ndezvake zvinhu zvakuraya nazvo vanhu. Okay. Kuti aite mukurumbira. Saka kuya kuya. Vangataure kwatiri vechivanhu kwendo kwakasviba. Asi nekwava kutiendesa uku kwauku. Tichadzimari tataurana. One one. Saka ava gone kuziva. Saba mukura kuti pama clients inyanotoya kunoku vamwe vacho mapasta nema maprofit ari kumatsana ndikada kutotaura pama customer anouya mapasta ndovangu chaiwo vakawanda eh nekuti chinonetsa chiko tatura nyanga ino ipana chinonetsa chiko iwe veshamwari ende nokudisa munhu dimo na asina anaro kudisa tokupa. Okay. Kwe ino nojita Romba maku. Wobuda. Kwe ita nenza anenti mweu. Anenti mweu. Ani mkona pana. Igaru nusi. Iri. Kutiti tauro kuti. Shakafamba zi. Chwe pana. Sechi zone kwa zi kwa aja. Chauri. Okay. Tichazu tawara pana jimu. Tichazu tawara ilu. Antunu mkona. Masaya. Mazai huko. Azi mazai huko. Anuwa kumpurwa, kana kutuku garwe. Ok. Mazai, aya, araba ya. Kuma kwa chikaita huko. Eza araba, aya. Kuma kwa chikaita. Ali mchechi, atura isu susu. Akazira mshunga. Ya tino tiyanu iti mwe yei. Tunuchisa mundiro so. Tupateza mshuunga ni mafuta imu. So kwata, siri imu. So tonu. Tupatatura, tupatatura zangani zani ya mnote ane mtumwe. Pae panu nubinda chukutenge zira zini zizi. Masimba emurui. Kana masimba imu nakaiba. Anu zingwani zini zizi. Ok. Kuti zisa garipa uru. Wofa mbohutu pasta nukunu. Kana atemero mshuunga. Mafuta ya wakaisa mawuku waka kazura. Pamanza, pachupua pake mawuku. Kana kazura kumeza kufuriza suru. Hey. Anudona. Aumire. Nyangu muri meza kana mkutamba cha kufuriza anudona. Hey. Masimba yao, masimba iba zimuwezi isuza. Kana wakwanda waka zutenda utu masimba ya haripo. Ni uta kukuboka kwa hicha matumbu ni maistra na benanda. Kupinda babayi itama, tumbashi pukanyi kashidi, wanoga zota yishuwa chikana kashirishi? Chiriku. Chiriku. Saka bashinji wacho wanutu ya panapa. Tinotu uwele nga kuti awandowa sikuru wa sikuru shumwa. Ok. Chandika mko nezana na wachiri chino wani mmasu wapura. Ok. Chekutura maringi aya, ndandika nezana na wu. Kuti maringi aya mkutura ya mchifika mmoga ya. Ano kuna ngari kukika na demoza viki. Maringa ajo. Maringa wanengu waku nda unu tura kutuanya zita mkurumbi randisi. Ringi katina kwa uru uchazo zase kutino zukasi. Ok. Uchazo ure na meiri. Kana utu uchazo fa. Chata ura pandeshuru mkwa wacha chenga mapako. Jinao maringa. Eh. Andika ture ndi hivyo uchata kutufa uya atibutise jisu. Osu nungu. Ok. Kutawura. Kuti, zinu vamba zakati, zakati, zakati. Unapuwa ringi, ringi ni makuri. 5 tenis.
oishandiswete mukumbira pastor asi paino svika pakaoma ungakumbirwe nemunhu wekukanada anoziva kuombera mudzimu wedu ana kana wani chaanoziva saka warasiriwa nhamo nekuda mari ndofunga mapasta akawanda panapa ndiri mukukurwizwa nemapasta vamwe vanoti ndizvo vamwe vanoti hazvisi but inini ndakangokwanisa kutaura muromo wokuti kana ndichiita basa ndiripo pakusimbisa midzimu yangu nebasa rangu rematare kuti kana ndichinge ndichiita zvandinoita panapa muri yezimbabwe nevanobva kwasiyana vagona kuzviona nekuzvitenda vachigamusirira chinyakare chedu zvinongonetsana ikoko kune mumwe anoti aini ndini ndinodiwa nevanhu ndinondozikana ndinodiwa tine masikireti avanhu panapa vana zvavanotitaurira seguru ane umambo ndini bekause ndakavita iwe uri kubudisa handitiona ngatidzokei pachinyakare ngatiti inini tapfuma nenda pakumba kwangu seguru ndauya ndakati seguru inini ndafunga kutanga chichi yangu munotondibatsira kuti chichi yangu inogona kusvika pakutozara mugondipa makona ekuti vanhu vanenge vachidonha ndichivhuridzapo vagomba vachiti haa chechi yatapfuma nei ukaenda unopona zveshuwo izvozvi kutokupa zangu kuenda parodhi apa kuti munongedzera anodonha izvozvi kuda panze kutokupa zangu tende nonongedzera chero munhu waona anodonha ipapo ndo masimba ezvinozvi zvanakira kuti akuvapa mukana yekuti chakusununguka kuti vapwere vanga vachirara pano kumashure tandisinganye kusununguka kudaro vanga vachirara pano vobikwa vachidzidziswa kuti zvinofambiswa sei inini maitiro andiroita zvinhu izvi ndinoita kuti ivo pavanoenda zvinhu zvavo zvifambe tichivadzora muvazimu asi ari kukanganisira vadzimu vako ndiye bhozi ndeazvotsvaga vangu ndobika dorere vangu ndoombera iwe ndokuzvida ndokuita zvisiri izvo handirambi semunhu auya kuzokubatsira tichanzwa zvakawanda patiri kupinda apa asi seguru tichipedza ichi ndotitira kuzopinda mumatare emushonga munyowani wekusunga medzisiro yacho chii kana muchinge mandipa mushonga matimukandipa chi zangu matinozizangu ndikanonongedza munhu akadonapo chechi yangu igozara medzisiro yacho yekuzoti izvi zvapera basa zvichaendera nesimba yakaita sei bhoza mazukuru pamwe pavanoyazotora kaima hamusi kuvaudza kuti tokupa dzangu onoita mashure ako muchechi but medzisiro yacho yakamira zo wamboona chinhu chinonzi ndikataura chinhu rokuerako kana trouzini wamboona zvarinoita rikaendwa ndikataura chinhu yatinota cda wamboona mabvarukira rinoita ndozvaunoita nekuti wakapusa anokwana kusakwana kwawakaita ndokokuti ndakupa inini anditi ringu kwendinonotsvakichi zvangu zvinodzoka kuno tasvibiswa tadzoka hatikwanisi kushanda nemunhu uyu unozoita munhu anoverengwa nengano yekuti akamboita zvakati zvikazopara asi kana uchitedza chitedza uchizoti unowo kuzosiyira wakura wauchada unoropa rako wauchazosiyira anoendera mberi kufara tofara kusika tosika kushamwaridzana toshamwaridzana kufamba kushanya tinoshanya asi kana patapanye zvinhu izvi asinoranga uriuone bcause ndoziva kuti neniwo wakutondiparira zvinhu zvakapusa zvawaita saka ngavaiti vachiziva kuti mutemo ndochinhu chekutanga chechitu usaya kuzoedza nekuti waizoedza chakupa chihombe chacho chakusanda pamunhu unyatsokuziva kuti munhu uya uya anoziva zvishuwa
do mavambera zvinoita ayo haunoita munhu zvekupedzisira rume sekuru tratipinde murimwe dare rechipiri mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vamunoshanda nawo ndekuti tipinde mune rimwe dare mashoko ekupedzisira andinosira vazukuru ndekuti gore redu rinorapera kune vazukuru vese vari kwari kana kutotanga nhasi tisatapedza gore iruru vanoziva kuti vane matare ari pavari emizimu echivanhu matare iyawo chikumbiro ndechekuti ngava pembedze matare iyawo varongedze zvinhu zvevaridzi mizimu izorori mwedzi watikatarisana nawo anoziva kuti ane zangu kana mushongo wakatura padare pangu panapa mashoko andomuzira ndeyekuti mwedzi wata kupinda uyu usatarisire kuti uchange uchiona chinhu pamishonga iyoyo kusvikira nainini ndavhura matare mumwedzi watikatarisana nawo ndo patinozotendera kuti zvine izvozvo zvinge zvichikuitira chimwe chinhu tiizvozvo kubva nhasi kana paine vandinoziva vandiri kutaura kwete nemazita vakakanganisa pazvinhu zvavakatora chikumbiro ndechekuti tsokai nezvinhu kudari mukana ndowatinawo mwedzi watiri kupinda aunomira zvakanaka nekuti isusu hatimiri nemasatanisti kana yave inovhemba ende ine kuitira gore kana zvaakunetsa mwedzioka toita zvinodiwa topedza kuna vari mukufara aiwa tinoti mishonga yenyu musaiti munozogamarira siyai ngeizururi mozobata mwedzi watinopinda ndo mashoko andosira zvikuru kunyanyanyanya pachivanhu ngavapembedze varongedze zvinhu zvevaridzi nenguo dzevaridzi tikadaro tagonera vazimu vedu namusika vanhu ndo siye mashoko iyayo ndakadaro